Ini ndiri mukadzi ane makore 31. Ndakakurira kwana mbuya, mai vamai, kusvika ndapedza chikoro. Baba vangu ndakazovaziva ndaane 16 years. Vauya muupenyu hwangu vakanzi vabvise chiredzwa. Hanzi nana sekuru havana kubvisa mombe 3 dzese dzaidiwa. Then pakuroorwa kwangu, vana sekuru vakazotora zvanga zvasara. Amai vangu nababa vangu vane relationship yavanayo secretly, though baba vane mhuri yavo mai havana. Ndimboti dzokei kumashure zvishoma. Amai havana kusandirira nekuda havo. Kwavakanga varoorwawo zvakanga zvisina kumira mushe. Uku kwagogo kwandakakurira kwaiva nemukoma wamai. Ndo vaimboonawo kuti tatengerwawo zvinhu zvokuti tikwanise kurarama. Gogo ndivo havo vaiita zvakawanda. Chava kunetsa kunyange ndikada kutengera mukoma waamai chinhu. Vanovava zvokuti, sei uchiitira vamwe vanhu uchitadza kuitira baba vako? Baba vako vakauyawo muupenyu, vakaitawo 1 or 2, asi ndine bhondi nevanhu vandakakura navo. Ndivo vandinonzi nyangwe ukada kuvaitira, ndinotonzi usandiudze, totukana kunetsana naamai. Nhai ndingaitawo sei nhai nesituation yakadai?